mufaro wedu kuva nemi paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kana musati maita subscribe tinokukurudzirai kuti muite subscribe. Zvichiteera kukwira kwemafuta ekufambisa, upenyu hwabva hwavomira vazhinji. Vazhinji iko zvinoizvi kana vachikwira muchovha, vamwe vari kubhadhariswa mari inokwana kuita $3 kubva kunzvimbo dzavo kunana Chitungwiza, vamwe vari kubhadharawo $2.50. Apo pavaimbobhadhara $1 vamwe vakutobhadhariswa $3 nekuda kwekuti varidzi vemichovha vari kuti fuel yakwira. Zvichiteera kukwira kwefuel iyoyi, manesi ekuparenyatwa nhasi vange vachiratidzira zvine runyararo, vachipawo zvichemo zvekuti upenyu hwavaomera nekuda kwekuti mari yavava kushandisa kuti vauye kubasa uye nemari yavari kuhora hazvisi kuenderana. Takuwara nenzara.
Health Service Commission Public Relations Officer Kudzai Manyepa vanga varipo apo vana mukoti vanga vachiratidzira vachitamba vachiridza mabhaketsi vakasumudza zvinhu zvakanyorwa zvichemo zvavo vataura ivo kuti zvichemo izvi zviri kunzwikwa asi zvakakosha kuti vana mukoti vaite zvekunyora pasi zvichemo zvavo zvose zvizonogarirwa pasi zviongororwe. Kuchema takunzwa asiko riripo nderekuti zvamuri kuchema zvacho danga mazvinyora pasi.
nyaya yekukwira kwemafuta ekufambisa inobata munhu wese nekuti inonobata zvakawanda pakurarama kwevanhu, zvokuti vana mukoti vari kuti zvichemo zvavo izvi hazvizi zvekuti zvinoda kuzoonekwa pamberi apo, asi senyaya inofanira kutotambwa nechimbi chimbi.